aiwa ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa panapa paSaint TV. Abasa ichienda mberi sekuziva kwenyu kuti aiwa Saint TV ipeji revanhu, ichanel yevanhu. Zvese zvatinoita panapa zvinokontrolewa nemi. Nhasi ndatirega nditsvage mutumwa masango. Mutumwa masango sei ndavatsvaga, vazhinji vanotouyawo kwatiri nematestimoni vachitaura kuti aiwa takambowanawo vhidhiyo rimwe tikavafonera vakati atenda, nyaya dzedu dzikafamba zvakanaka. Isusu shungu dzedu ndedzekuti imimi kwamuri ikoko nedzimhuri dzenyu muve nerugare, mugarikewo zvakanaka. Zvikakunakira imimi toziva kuti kunyangwe nesuwo zvinenge zvatinakira. Zvikakuipiraiwo nesuwo hatifari nekuti zvinenge zvatotiipira. Saka ndadzingirira mutumwa kusvika ndavawana. Kusejari kwavo wanga wasiko, tamboendako tikaona kune vanhu vakawanda, tikazovabata pafoni vakati aiwa ndiri kutomhanya ndichienda kumwe kwandiri kutoenda. Ndikati mutumwa ndakutokumbira timire panapa palong cheng pandavamirira. Vakabva vasvika. Mutumwa makasimbe mukoma kuti angosenti sekuru wenyika tikaziva kwanga kuti seko kuchina uko. Aiwa kuchina kwako kwakanaka. Meno imi ndima makatenderera nepasi rose nyika dziri kure. Tanga takaendako toita basa takatumwa naro. Yes, Mwari akutichengeta mukoma. Tiri kungoona matestimoni vanhu vachiuya nezvakasiyana siyana kuburikidza nezvavari kuitwa naMwari. Mwari ndiye ane simba, ndiye anotisimbisa kuti tinge tichiita basa ripi irori. Tega takazvikudza panyama hatingoni, asi pana kuti tuma kuti tiite basa ripi irori. Wozimwe musi uchazvikudza usvika mumusha mavanhu mune zvidhoma, simba raMwari risipo nguva iyoyo unosvika uchikorowerwa pasi. Saka muri kutoona vazhinji vanenge vakutaura vakuti inini ndiri kudai, but munoramba muchingotaiwa Mwari, munongoramba muchingodzorera mbiri kuna Mwari. Pasina Mwari hapana basa. Pasina Mwari handipo. Mwari ndiye zvese zvangu. Ndiye akandiumba, akandigadzira panyika ino. Ndiye akandituma kuti ndive mutakuri webasa. Sakurova kuti basa randakasengedzwa naMwari ndakada kuzvikudza panyama, akangoribvisa chete ndinosara ndiri chinhu chisina basa. Ngirangova bhero risina chinhu mukati. Yes, saka ndiri kuti inini Mwari ndiye zvese, ndiwatotanga kukudza first. Yes. Aiwa tinoti mbiri nokukudzwa kuna iye akaita denga nepasi, akasika vanhu vose, nyika nokuzara kwayo ndezvake. Alright, mutumwa, February akunopera tikati itsvage mutumwa vambotiudzawo maonero avo, uyezve nekuti Mwari vari kuutiwo kudii maringe nenyaya. Tine nyaya yatiri kuita yamai hameno kana mambosangana nayo, yamai vari kuavhundeu west vari kuchema, vanonzi mai Mugweni vari kuchema nekuda kwevana vavo 4. Umwe avari tori kuUK, umwe naye nevamwewo vari kudzimba dzavo. Hameno mambosangana nayo renyaya. Ndaiona nhasi nyaya iyoyo, ndaiona hangu nhasi ndichitobva wanga ndichitobvawo. Nyaya iripo ngoma asekuru angu sendika. Nyaya iyi maonero andiri kuita ndiye kuti mubereki chero akakutadzira zvakaita sei, unofanira kuwana nguva yekumuregerera. Pozinaini manzi akatakura mudombo asi kutamba nadzo. Ndikutoona mastorisi akawanda wama kutotanzi amai wangu muroyi, ningi wangu muroyi. Chero ari muroyi anonamatiwa kuti uroyi upere. Chero achitadza kutaura pamba pacho ndisaka nasekuru aripo, masavire aripo. Munopotera ikoko sevana. Atauya kunoku amai vedu hatisunzana navo pakati nepakati nepakati. Amai wogarwa navo pasi kusvika amai wanzwisisa. Yes, saka chimwe nguva unogona kuchipesherana zvinhu zvidiki asi zvisvike pakuti munorama mubereki pamba kana kutadza kumupa chekudya, sikuona kwandanzi sikupa kana chekudya. Like uchitoti mwana wangu ari kuLondon apa ndinde kamendisa ikoko kwaari kwacho. Dzimwe dzenguva chinoitika ndechekuti kana takaroora vakadzi futi vanogona kutipa kuti tisadana mai vedu futi zvakare. Vashoma varoora nana mai vedu vanowirira naroora nomwene. Vashoma vazhinji vacho vakadzi vakatouya mumusha anoda kuti anotonga zvese. Dzimwe dzenguva anotoudza kuti kana utotumira mai kuti $10 iye unoita zvekutoti zvichihwande tutume $10 iyoyo. Saka zvakuda varume vakavhurika, zvakuda varume vane njere dzaMwari kuti vagone kuziva kuti apa panoda Mwari. Yes, inoti inini zvapa ndine mhuri yangu yandinayo madzimai kumba, asi adzimai yangu ndotovatuma kuti ini handidi kazhinji ndinowanza kukuroza one ziso ndotaridza kuti right ndakuona kuti amai yangu rune zvauri kuvaitira here. Shontono
akatoziva kuti amai hawana chakati kumusha, amai havabate niyo anobata iye, asi nechiona kuti amai angu shuwa zviri kuita here, ndichiona shuwa zviri kuita sei, zviri kufamba. Then iwe inini amai womudzimai wangu inini ndinofanira kuvamonita kuona kuti vari sei momuzi wangu, ndobatsirana nani nawo. Saka maonenda tangu panyaya ndeyekuti paipa papindira honye dzapindira paipa apa, plus pane nyaya yekuti ndikuona kuti vana vane zvimwe zvavari kunongedzera amai vasiri right, asi ndikuti pachinongedzera amai vasiri right ngavagare pasi. Amai ndaamai, amai ndaamai, azati amai vakafaka vana ende pachitanga kufunga kuti wozofunga kuti takaroyiwa, tine takazoroya tega. Yes, plus iwe kutunyunyuta kwaati amai vacho kokuya uku zvinhu zvinji achifambe. Amai vakakunyunyuta chiri ndaroyiwa usina kuroyiwa sichikonzero, amai vakakubereka vanyunyuta. Naini manza isinyore arume, naini manza isinyore. Saka isi kuti isusu kune vanhu vaya ndinongowapa hangu pfungwa dzekuti dai vari vamwe vanhu vatora madzisekuru avo, vatora kana madzisawira, voenda kugara pasi naamai, asi vachitogara pasi naamai vanofanira kutoripa. Vanofanira kutoripa musodzi yakachemwe yakadeuka pasi yaise kutamba nayo. Yes, saka ndikuti kune mhuri iyoyi kana ichizvinzwa vana vamai ivo vaye ngavaende vachengeta amai. Yes, ngavaende vachengeta mubereki. Mubereki anochengetwa baba. Mubereki akanetsa sei, chero akanetsa sei mubereki ngachengetwe, chero akataurisa sei unoziva kuti unofanira kudyara kuti amai vangu vanitaurisa, asi uchiita sei, uchiita zviita baba muti mukati mamunaona vabereki vanitaurisa here vatorimo. Plus chimwe chandazonzwa pachistoria ndekunzi vana vacho vanopota baba amai vanenge vakasiya pamba nababa anditi, saka vana vanenge vatora take over futi mari dzerende, vakutora mari dzerende futi iwo nzvimbo kuti asiye muchembere zvinhu zvakasiyiwa nemurume wake achienjoya pazvinhu zvacho izvozvo. Zvazukuru izvi zvakaenda uko zvotengawo maizikirimu zviri kupi ikoko naambuya, mari yavanenge vachiwana kubva pamabenefits avo vakaita nemurume wavo. Yes, usati mukoma angoseni tikaita zvinhu imi makaita zvinhu makatenga imba nomudzimai wenyu, makatenga zvinhu nomudzimai wenyu, vana muchimozvara vana hambusi kuti imimi zvinhu zvine zvavo. Vana kana mavakudza kuendesa kuchikoro vapedza vakawana mabasa ngavachishanda zvinhu zvavo, vasiye zvinhu zvavabereki. Yes, avosiya amai muchembero nemi muchiita zvinhu zvenyu makatanga kufa ndimi, mudzimai wenyu sara akagarika achifadaya zvake anditeka, iye mukadzi akatanga kufawo iwo sara uchiita sei wako uchifadaya anditeka. Yes, zviri right, pano kuti vana vanovhura ziso kuti njomubereki asisi right. Like indakazvipachidza pachangu inini, unoziva kuti ndaigarana nasekuru kumusha uko vakashaya, vakasiya mombe almost 10 so dzavakasiya nezvinhu zvavakasiya sezvimaminda ndakaona kuti vamwe ukama vachinji vaitomhanya kutoti munda mombe anditeka. Ini handinangana hwani chatakatora, ndakangoti suduka kudai so baba vangu vakasiya kuti mombe dzakawanda muzara banu, asi handichatekana kutora bhozi ndakaziva kuti chingotanga bhozi pandakatanga kusvika kumusha kufemili yangu ukama wakatanga kumhanya kuti auya kumombe dzani dzababa wake. Ini ingosvika ndichingosvika ndakati hakuna mombe kuna chichi, ndakati aiwa izvo nditi zvamayani, izvo ndizvomunin'ina wenyu, torai mudese zvenyu muite zvamunoda, sheyanai sure zvanga singafunze ndichaita anditeka kuti ini ndifana kuchata zvinhu zvangu inini, izvo ndashandawo zvinhu zvangu nemhuri nemudzimai wangu anditeka kuti mhuri yandinayo inini. Mukanzenge musisipo madam ngodrive hombe idzi avatori nedzimwe mombe hakuna dzitoriko anditeka, vane mota handidi kuona mukadzi wangu achishungurudzwa anditeka. Mwana kana akura achitokura apedza chikoro, tamitisa chikoro taiti wapedza chikoro iwewe chienda kubasa, tomupawo start kana vabereki tichiripo tese, tomupawo start woenda neupenyu hwake chinakarora neupenyu hwako futi kupiko wakagadzira upenyu hwako nevana vako ndehwako. Chero wakanzi wafa tisvika kuti kune mukadzi wako mwana wangu anga neimba anga aiwa tine zvinhu zvedu uko murora sara nevana uchita sei uchigara zvakanaka ipapo uchengete musha chete. Saka vana ava vanga vasazviparire ngozi isina basa. Yes. Aiwa machoko makuru ndofunga muri kungozinzura ari kutaurwa namutumwa Masango vari kuti aiwa rimwe jambwa ratinozvitsvakira tega inyaya yekurwisana nevabereki, nekuti kuchibva pana Mwari panouya mubereki wako ndimwari wako iwewe. Ndosaka uchiona kutoti bhaibheri chairo rinototaura kuti kudza mai vako nababa vako kuti mazuva ako adi kuroti ndomurayiro mukuru. Yes, anzi kana muchiya kuchechi tange mayanana kupi kumba, chero une vana vako yanana nawo kupi kumba, moziya kuchechi manje moti mwari kwete kuti mungayo chechi musina kuyanana kumba. Iwe hausi kukudza amai vako kumba uko,
Woda asi kuzomira pamberi. omhanya panapo bva wasvika kuna pastor wasvika kwatiriswa namtumwa mtumwa then $2,000 tengai drink pfekai aiwa amai ako achifane nzara uko tinokuudza kuti no tanga waenda kunochengetani amai vako ozouya kuno kupfugama unamata chete kauturika uroko zvakufamba zvakaita sei zvakanaka kureva kuti wabva uko wachenesa nzira dzani dzako yes ya mashoko makuru hanzi ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke ndakambonzwawo rimwe vhesi rinodaro saka mutumwa pane imwe zvakare nyaya iri kuitika yeumwe mudzimai wataona pane kavhidhiyo kari kusekuleta ari kutsvaga rubatsiro ari kuti ane kamba hameno ane zvimwe zvimhuka zvaanazvo zvaimuteera kubva ari kuchikoro zichitofamba naye mumabhegi ameno madhuma naonacho here chiri kusekuleta zvakanyanya pamasi ya ndachiona zvangu ngoma sendi right nawe iripo ndeyekuti ndo panogara chitaura kuti vanhu ngatisatsvage mbiri nezvinhu zvisina basa I know kuti ndogona kunge ndiri kumhanyira vamberi kunotaura zvinhu zvinogona kupiwa mumwe munhu asi ngazvibhowe tichitaura chokwadi nyaya iripo ngoma sendi ndeyekuti vanhu vakutsvaga mbiri nezvinhu zvisina basa hakuna mushonga unonzi mushonga weurombo unenge kamba iye yanditeka inozenge ichioneka nemunhu wese isati yamboitwa zvimwe zvinoitwa kuitwa ndakutora picture iti ichi chiri pamba chidaisenzi munhu anondibatsira mvunza yavanhu vari kurwa chaivo chaivo kuna vanhu vari zvinhu mukati baba anditeka achibudisa zvezvezvi baba orai saka muri kureva kuti dzimwe dzese dzatinoona nyaya dzisekuleta kuti hanzi azoita chimhuka chakati imabhidhi ini nangu handijaji zvangu zvakakurisa vangu asi ndiri kuti kastori kaikaikaa uchakanzwa mainzi kuti sekuru nhengi ndivakazoita sezvavo ndivakazobatsirawo nyaya dziye dzanditeka isi kuti susuka ngatisagadzire nyaya zhinji vanhu ngatizive kungo uye moto mashanga ndipandakatapa kuti kugadzira nyaya kunogona kupa mbiri nguva diki diki asi zvichizoparadza level yako yes vanhu vazhinji ngatizive kuti tofanira kuita zvinhu njeje zviriyo zvokuti kana munhu achifika kwandiri kubatsirwa anofanira kuuya nomwoyo wese zvisiri zvokuti ndoda kuita feja handikuona nditeka saka kuti nyaya yeye inini pachangu ndakazvimiririra nyaya yeye hakuna nyaya yakadaro hakuna nyaya yakadaro ye hakuna nyaya yakadaro banditeka zvoti musikana yakatobatwa navanhu venhingi chegame park vaivaika nenyaya yechimhuka chana che yanditeka akapiswa ntaura chokwadi kuti ano chanchitozodaitanditeka hakuna nyaya yakadaro ane mapanzisa chandinoziva inini kana vanhu muchida kuona izvo pane musha tiri kubatsira umufakosu nomumwe futi wevanhu vabva kumasvingo anzi kunonzi kuzaka here jerera uko kune musha uri kutemwa matombo izvozvo uri kukandwa zvidhina every day izvozvi vanhu vakutotsemwa wani izvozvi saka titori prepared kuti unganzani muripi iyo tiende kupi ikoko vana vachasikana vanogara kuwadzana uko handiteka yes saka totava dzimwe nyaya dzekuti vanhu uroyi wewe unoitika wewe mahwani dombo kana chikandwa apa rinongouya uchitonzwa dombo radonha apa bum asi munhu akukanda uite sezvako aumaone kusvika pazopindira vanhu vomweya ivo paya papo ndokuti zviro zviute zvioneke like kana handizakanga kabatwa muhuroko sanditeka kambira here kana saka chiripo chokuti isusu toitasira kuti mafirimu ngaasawandise kana ichida kutira vanhu basa ngatite basa charo chero risina mafirimu yes zvinofamba zvakaita sei zvakanaka urombo huriko urombo hwokamba chaiwo toriko bcause urombo hwokamba ndonotora pfuma asi kamba kazhinji inenge inodisappear so yes uriko urombo hwekamba yes ndisakuchiza kuti mumwe munhu anogona kufa akazvimba dumbu itype yeurombo hwekamba hwouye umwe wacho saka uriko asi kuti maitire aya asiye urombo aya asiye urombo achai hanzi mheno zviri kuitikawo nevari kuita ndofunga muri kungozvinzwira mutumwa handisi kuda kukubatai kwenguva yakareba ndatoda kubatai panapa muri chimhanya kune vamwe vari kunze uku vane matambudziko akasiyana-siyana mungadawo kuti kudii pamwe nepamunobatika zvese zvakadaro vanokwanisa kuuya murikere vamwe ndo vanoti aiwa isusu kwedu kwatiri pamwe tiri kukaroyu vamoti aiwa tiri kubait bridge mutumwa anogona kusvika here pa zvimwe zvine zvakagadzirwa pamisha yedu munogona kusvika ikoko here motonoachenesera misha neminamato ya tinosvika mukoma sendi asi nyaya iripo ndeyekuti hatingofambi zvezvingonakiwa kuti wandifonera mutumwa vanyaya kuno kuno kuti kusina mari yebhazi aiwa hatiite izvozvo unouya kuno kutovheneka toona kuti chokwadi here
chichiri kuitika handiteka. Yes, then toya kana pari pamba padaenda kubatsiwa toya todriver toisa mafuel mota titose tinoendako tinokubatsira zvakanaka kana zvimwe zvingona kutoperera kana kunoko. Yes, saka chero kunyika unotokutumira minamatu pajecho ikoko uchibatsirika. Saka zvinhu zvakawanda zvatinobatsira matambudziko akasiyana siyana like malokusenda varume vanenge vachichitana nevakadzi senda tinoita mazandire senda yehoko iri serious iri kutonetsa izvozvi. Yes, tinogadzira mamainzi zvakare like izvo zvinaitwa kumazowe kugadzira maini. Tinogadzira mamaini, tinovhura mhanza mabhizinesi akasiyana siyana like nonyaya dzekunetsana mumba dzevanhu vanenge vachinetsana vasinganzwanana nevakadzi vanoshandiswa kuti maspiritual husband vachishandiswa nezvikwambu like varume futi vanoshandiswa futi zvakare variko vasiri kutorora. Yes, vamwe vanotone neminyama nemhepo chaizvo. Saka ndizvimwe zvinhu zvatinosangana nazvo tichibatsira nazvo vanhu. Saka zvinhu zvakawanda zvatinoita isusu mukoma send. Yes. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira nhamba ndo dziri paskirini idzo munokwanisa kungobatana nawo. Mutumwa havanetse. Mutumwa ukaona kuti nyaya dzako hazvine zvisiri kunatsobatirana zvakanaka, sejari yavo yaane makore, ndichingopindawo muno muHarare taingonzwa kuti parugare ndo pasejari, ende nanhasi ndo pandatombovatsvaga ipapo ndichizovateera kureva kuti ndo pamuchiri ngori. Aiwa, ndo patiri tabva 2011 tingoripo 2011 tingoripo parugare ipapo pa-AC35 muna Mambo. Yes, ndo matingorimo. Aiwa, namba dzavo zvakare ndo dziri paskirini. Munokwanisa kusvika pasejari zvakangwara manje ndezvekuti unotanga wavafonera, ukafona woita mabookings ako wonzwa kuti varipo here because mutumwa zveshuwa vari kunetsa kubata zvamai manje because nekuda kwebasa ravanenge vachimhanya kuenda kure. Mutumwa maita basa gaindi kusi. Isusu tinoti Mwari akuitire zvakanaka mukoma sendi. Ende vanhu vanofunga kuti hanzi madzibaba tikatumira mari dzebhasi kuti uyai kunoku takutowaisira $20 yebhasi. Aiwa, pane imwe level haisisi level ipapo. Ndikuona kuti muona zvapa nomudziyo uyu tine midziyo yakawanda yatinenge tinayo handiteka kureva kuti ndimwari handiteka. Iyo zvati motikari ndakaitengwa nomumwe munhu ari kwaMutare asi kuti rangu zita rake mhano mbiri handiteka wandikabatsira imwe dambudziko ranga richiitika paari. Anga ane 6 years asingashande mumba yemukati bonde 6 years handiteka. Mushini wakaita shut down. Hatori munhu anozikanwa munhu iyeyo. Nofunga iye funga akatonza vhidhiyo refuka anoseka kuti asi andozati hamutumwa haazodoma zita asanonakirwa nevanhu. Asi kuti ndiyo munhu andikabatsira anga ane 6 years comrade mumba musina rudo. Ndakamugadzira izvozvo aiwa ipombi akurova ndiye akanditengera motikari iyi. Abata basa pakuda moti. Akatanga kunditengera Brooktech yekutanga ndobva azonditengera iyi. Akatenga motikari ngani 2 nemunhu 1. Yes, andikuona saka kureva kuti kuziva zvaunenge uchiita. Saka dzimwe nguva ndotokurudzirawo n'anga nevaprofita handiteka mabasa atinoita dzimwe nguva mangwana tinotendwa zvakasimba nevamwe vanhu vasingafungidziri. Saka takaita zvinhu zvedu tochiita mune zvakanaka ende zvisiri zvokuti toda kuti vanhu havafana kukutya, vanofanira kukufarira. Saka ndingoti mhuri yeZimbabwe komborerwai. Tinotenda regai kuramba tichitaura togumira pano. Zita rangu ndichinzi hangu Saint, ndanga ndichikurukura namutumwa Masango kana madzibaba Masango ndiye munhu mumwe chete. For now tichiti it's much love and God bless you all.